Mangwanani ano tiri kufara vana vaMwari. Mwari atiitira zvakanaka. Ngatinamate. Baba vari kudenga namuponesi Jesu. Patinoverenga shoko renyu, mutsaiwo shungu dzokuponeswa matiri. Musatendere Mwari kuti mazuva edu apupurirwe pakuparara pakuuya kwenyu. Tinoshuvira kuti mazuva ekurarama kwedu apupurirwe kuponeswa kwedu. Tinokutendai mangwanani ano. Mweya Mutsvene ave pakati pedu. Zita renyu rikudzwe nekusingaperi. Amen. Musoro wenyaya wedu uri kutiwo akatsamwa kwazvo. Akatsamwa kwazvo. Pane vakamboonawo munhu akatsamwa? Munhu akatsamwa anoita zvakawanda. Umwe akatsamwa haadyi. Kusatongodya. Kwete kuti ane mutsanyo waaidawo kana kuti ari kufasta aiwa. Umwe akatongotsamwa saini yokuti atsamwa haadyi. Kunyangwe mukagadzira chikafu chakaita sei haatodyi because akatsamwa. Umwe akatsamwa unopwanya midziyo yese yemumba, haabati chinorarama. Akabata kapu inofanwa kuputsika, akabata plate inofanwa kutombodona, chero chaabata chinofanwa kudona. At one time ndaitaura neumwe mwanasikana achiti, "Pastor, pray for me. Kana ndangotsamwa chete foni yangu inopwanyika same day." Ozotsvaga imwe. Saka akatsamwa kwazvo. Mumwe akatsamwa anotaura zvisinei nekuti zviri kutaurwa zvacho zvinomeka sense. Anenge achitaura chete. Nembwa nekatsi zvinenge zvichitukwa zvichipopoterwa. Akatsamwa kwazvo. Saka tichambomanya mubhuku yaRevelation chapter 12 verse ndeya 12. Iwe uchaverenga verse 12. Rega ndiverenge verse 7 na 8 na 9. Zvinokurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo vakasakunda. Verse 8. Nenzvimbo yavo hainazowanikwa kudenga. Verse 9. Zvino shato huru yonyoka yakare inonzi Diabhorosi naSatani munyengeri wenyika yose yakakandirwa pasi navatumwa vayo vakakandirwa panyika pamwe chete nayo. Verse 12. Chiverenga. Verse 12. Saka farai kudenga nemi munogarako. Mune nhamo imi nyika negungwa. Ishua. Nokuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Ishua. Akatsamwa kwazvo. Nokuti unoziva kuti une chinguva chidiko. Saka Diabhorosi atoti Diabhorosi uyu kana kuti mweya yetsvina atoti madhimoni. Mwari haanausika Satani. Mwari haanombosika dhimoni. Mwari haanombosika chinonzi mweya wetsvina. Mwari akasika ngirosi tsvene dzaitogara kudenga vachirumbidza Mwari day and night. Ndo zvakaitwa naMwari. But mukufamba kwenguva dzimwe ngirosi dzakasarudza kuteerera imwe ngirosi yaitova nerengi hombe mukati medenga yaizi Lucifer. Payakatanga pfungwa yekupanduka dzimwe ngirosi dzakasapota pfungwa yacho. Idzodzo dzakasapota dzese hadzina kuzoramba dziri ngirosi tsvene, dzakadzingwa pamwe chete nengirosi yaizi Lucifer yakanga yapandukira Mwari. Tiri tese chechi yaMwari. Ndobva vakandwa panyika. Saka chinombondinetsa dzimwe nguva ndechichi, kana ngirosi tsvene dzaMwari dzakasapota yakapanduka, Mwari akati, ini nokuda kwokuti masapota apanduka, mese makadaro nzvimbo kudenga kuno kudenga hakuna. Ndobva vadzingwa vakakandwa pasi. How many times patinotora action yekusapota zvinodiwa naSatani ende Mwari anoita sei? Zvabatika izvi. Ngirosi dzakadzingwa kudenga
dzakadzingwa because dzakasapota yakanga yapandukira Mwari. Ndobva dzatochinjirwa zita panzvimbo yokuva ngirosi tsvene dzaMwari dzakabva dzanzwi mweya yakaipa, kana kuti madhimoni, kana kuti mandlozi tava kuchipinge kumusha kwedu. Saka vakomana nevasikana vari kupandukira Mwari, kwete vari kumba chete, but vari pamusangano uno. Vapandukira Mwari vari pamusangano uno. Vafundisi, hamusati maona zvandakaona, hamusati mambonzwa zvandakanzwa. Pandombopedza sevhisi yemanheru painopera, mukaita misikanzwa yokungopinda mumisasa michitenderera, motenderera, munzwe language, muone vanasikana vedu zvavanenge vakaitwa, muone vanakomana vedu zvavanenge vaita, munonzwa tsitsi. Ende ndakazvidemba ndikati, Mwari, kana zvakadai pari kuparidzwa, ko pavanosangana pastori neanonzi muparidzi kunoitwa sei? Zvinhu zvandiri kutaura ndine vakomana varimo mukati umu vari kutoziva kuti asi pasita vakaona zvatakaita manheru. Tinotori nevasikana vari mukati umu vari kutoti asi pasita vakapfuura nepedu vakatondiona. Handikuzivi mwanangu, but ndakapfuura nepamusasa penyu. Munini handitombokuzivi, handisivi kuti unopindira pachechi ipi, but ndakapfuura nepamanga makamira paya. Mabatirwo anenge akaitwa vanasikana vedu, unoramba kuti vari kubuda musevhisi. Ine ndisi kutaura izvo ndakarota. Ndiri kutaura zvepamusangano uno zvemanheru apfuura. Mwanasikana anenge akabatwa zvokuti pakati pake nemukomana, mukomana anoita sokuti ndiye ari kufema, but ari musikana ari kufema. Saka zvinorwadza kuti kana vanhu vari kubuda musevhisi kubva kunoimbirwa nekuparidzirwa, ivo vachibehave this way, chii chiri kumbonyatsoitika? And I feel sorry nevakomana vakatendeka vanoda Mwari vachada kuroora muchechi. Ende ndinonzwa urombo kuti vakomana vedu vasati varoora vakaona musikana uyu vakati ndiye handada kuroora, iye aine behavior yekubatwa kwakadai ari pachechi pamusangano, mukomana uyu anenge atora mhando ipi yemunhu? I feel sorry nevasikana vedu, vanasikana vedu vakatendeka, vari faithful, vachada kuroorwa, kuti ucharoorwa nemuovheti. Mukomana achinja zvifuwa zvavasikana, iwe wanga wakamira paita vamwe upengo, haunomboita upengo, haunombobatana navo, wakasiya zvakadaro, wakamirira, ndobva waende kuroorwa nemunhu achinjanisa vasikana. Vafundisi, kana zvaibvira tairivhesa manheru anasi kuti ave manheru apfuura, mairwadziwa nechimiro chine vana vedu. Kana mada manheru anasi, imbozviita isahabu kupfeka hembe yemusivilieni mupinde mukati. Saka kana Mwari akambotendera kuti ngirosi dzizwi mava mweya yakaipa, mava madhimoni, because materera yakapanduka iyi, what more nhasi church iri kudemonstrata kuteerera Satani, Mwari abva kutaura. Handisi kuti ndevese, pane vanhu vari faithful kusvika pakufa vari panapa. Vakomana vari so serious, vari so focused.
vasingatorwi chero nemhepo yauya nemutoro upi, vari principled paupenyu hwavo. Kune vasikana vari principled zvekuti kana akaona vamwe vakararwa iye haararwi because ndaona vakarara. Varipo vasikana ivavo. Pana manya pana Genesis chapter 18 verse 1 kurumidza kusvika chapter 18 verse 1. Verenga mwanangu. Chapter 18 verse 1. Verenga. Zvino Jehovha wakazviratidza kwaari pamiti yomouki Mamre, agere pamukova wetende masikati achipisa. Akasimudza meso ake akatarira, akaona varume vatatu vamire vakatarisana naye. Wakati achivaona, akabva pamukova wetende akamhanya kundosangana navo, akakotamira pasi. Verse 3. Akati, Ishe wangu, kana ndawana nyasha kwamuri, musapfuura henyu pamuranda wenyu. Vauye nemvura shomanene, mushambidze tsoka dzenyu, muzorore pasi pomuti. Abraham anga akagara masikati, Bhaibheri inoti akasimudza meso ake, ndobva aona varume vangariko chechi vatatu, varume vatatu. Ndobva Abrahamu amanya pamberi pavo, zvikanzi varume, ndaikumbira kuti murege kupfuura, uyai nepano, uyai mumbodya, mugeza tsoka modya, musimuka moenda. Baba vedu Abrahamu, tsika yekusheya zvavanazvo, vachidya nehama. Ngatisiye, hapana toa nekitchen apa, hatina kitchen kunoku, hatina, hapana nekitchen panapa. Ndada pekuti akaona varume vatatu, apedza kuona varume vatatu ava, varume vatatu vanzwa language yaAbrahamu, iye Abrahamu achinzwa language yavo, ndobva vawirirana vakadya. Vapedza varume ava vasati vaenda, pavhesi ya9 vanoti, Sara mukadzi wako aripi? Verenga verse 9. Verse 9. Ivo vakati kwaari, Sara mukadzi wako uripiko? Rambai makabati. Aisati yashanda kuno because tiri kumayuthi. Dai taiva kuAmo, tati Mwari anoziva zita romukadzi wako. Saka paunenge uri kufara nasipiwe, Mwari anoti ngurusheni mukadzi wako aripi. Saka regaitisiye hatiziri kuAmo, but Mwari anoziva first name yemunhu. Hapana munhu ane zita rakavanzika pamberi paMwari. Varume vatatu ava ingirosi, regai ndimanya apa tidarike. Varume vatatu ava chiko nai. Aiwa, ngirosi tisu tinodaro kulevel yangu tisu not ngirosi. Imi not ma angels. Saka varume vatatu ava chiko zviya. Saka Mwari apedza kutaura, Abrahamu apedza kutaura nevarume ava vatatu, vaitonzwa language, vakatodya. Saka ngirosi dzinodya. Ngirosi inoziva language. Ngirosi inoziva first name yemunhu. Ngirosi inogona kuapia muchimiro chemunhu chaiye chaiye. Ngirosi inogona kuva munhu chaiye. Iwe usina umboona kana one chinoratidza kuti pano paita angel, but ngirosi inogona kuva muchimiro chemunhu chaiye. Saka ngirosi dzakadzingwa kudenga idzi, simba yekuzviita ungirosi harina kutorwa, padzakadzingwa kudenga chakangobviswa padziri utsvene. Dzokai neni, chakabviswa padziri chiko utsvene, but ungirosi dzakasara nawo. Saka zvadzaigona kuita dzichingirosi tsvene pamberi paMwari, dzichikugona kuzviita kunyange dzava dzakaipa. Zvabatika izvona Mwari. Madhimoni anogona kupinda muchimiro chekuva munhu chaiye. Anogona kutaura language yemuarea menyu. Anogona kuziva mazita emhuri yenyu. Sekuru Mukarati, Sekuru Maruzana, Tete Cherukai, Tete Ngurusheni,
Atete iko ngirosi unoziva sorry yenyu ndakutaura mazita yekumusha kwedu kuchipinge but ngirosi inoziva zita remunhu ngirosi dzinoziva saka idzo dzakadzingwa kudenga idzi dziri kuziva mazita aya kusvikira nanhasi zvabatika izvi inogona kuva munhu inogona kudya inogona kutaura nyaya dzemuarea inogona kupfeka dressing yearea yacho inogona kupfeka zveculture yacho inogona kurarama muenvironment yearea yacho vachitokurukura dzemuarea ari munhu chaiye but iyo iri ngirosi zvabatika ngatisiye manya shamwari acts tatobva panapa chapter 19 enda pana acts shamwari yangu chapter 12 verse 5 verenga mwanangu Acts chapter 12 verse 5 verenga naizvozvo Petro akachengetwa mutorongo Ishua asi wakanga achinyengetererwa zvikuru nekereke kuna Mwari Ishua verse 6 zvino Herodhi wakati oda kumubudisa Ishua usiku ihwohwo Petro wakanga avete pakati pavarwi vaviri verenga akasungwa namaketani maviri verenga navarindi vakanga vachirinda torongo pamberi pomukova ipapo tarira mutumwa washe akamirapo chiedza chikapenya mumba akareva Petro parutivi ndokumumutsa achiti muka ukurumidze ipapo maketani akawa pamaoko ake verse 8 ndaikumbira titambe takabata pfungwa iyi ndidarika one day Peter ari kuparidza akasungwa ndobva aenda kovharirwa ende paanga avharirwa mujeri chechi haina kurara yechinamatira Peter zvabatika guys ndinoda chechi yane zuro kudarika yanhasi chechi yane zuro yaiti kana umwe awirwa nenjodzi havasaifara nokumuseka vaiita all night yokumunamatira kuti dai abuda chechi yanhasi kana umwe akawirwa nenjodzi vanomwa tii makapu anopfuura mazuva ose vachifara vanotenga airtime yokuisa nyaya yacho pamedia kuti vanhu vazive ndo zvamuwira but chechi yanezuro yanga isina kudaro awirwa nenjodzi ngatimunamatire chechi yanhasi awirwa nenjodzi vanoti taizviona hakuna kwaarieni saka chechi yanezuro yanamata Peter ari mujeri Mwari akanzwa munamato ndobva patumwa an angel ngirosi yakabva kudenga ikauya mangamini naPeter izwai ngirosi yauya haina kunoka pagedhi haina kunoka padoo yakapinda mujeri mukaverenga nyaya michenda pamberi payakapinda ngirosi vakaona kupenya kwekudenga dzokaideni vana vaMwari vhesi inoti mujeri makapenya nechiedza chengirosi ngirosi ndobva yati Peter muka haana uzvinzwa ndobva yarova pasaiti Peter ndobva amuka saka Peter paanomuka unenge achikuti kwaedza ndobva atomuka one aizvo makajeka paita ngirosi paita ngirosi Peter ndobva amuka Peter paamuka zvikanzi nengirosi pfeka bhutsu tibude pfeka bhutsu tibude mujeri mune ngirosi mune chiedza chengirosi yabva kudenga ngirosi yacho kwati pfeka bhutsu tibude bishop wabva kubhohwera vasvika kwakubatidza generator paita malaits egenerator voti bvisai bhutsu patsvene pano ngirosi yabva kudenga ikati pfeka bhutsu tiende bishop vaisa generator malaits aripo ndeegenerator vanoti chibvisai bhutsu pano patsvene ngirosi yauya neutsvene nechiedza chekudenga kwati Peter pfeka bhutsu tibude kondamboti bvisai bhutsu pasowere kondamboti pfekai bhutsu ndangoti ngirosi yakatipfeka asi bishop vakati kumura saka ndinozonetseka manje vafundisi ndakuti aish saka patsvene ndepapi pauya ngirosi nepauya bishop saka ngirosi inopinda pakakiwa zvabatikana vana vaMwari yakubuda ndobva yati Peter handei
ndobva vabuda. Gedhi rekutanga rikazaruka, repiri rikazaruka, retatu raizi the iron gate ndobva razarukazve. Si madhori kuzaruka pakubuda, pakupinda pasina dhoo razaruka. Because panokwana ngirosi Peter hakwani. Zobatika heriwa nomwari. Panokwana ngirosi Peter haiti sei nai. Hakwani. Saka panokwana Peter kuzaruka kwemagedhi. Peter ndopa anokwana. Asikana ngirosi iri ega yaigona kubuda pasina dhoo razaruka. Zvabatika vana vaMwari. Saka zvinogonwa izvi nengirosi tsvene dzaMwari dzakadzingwa kudenga hadzina kutorerwa simba rekuita izvozvo. Dziri kugona kuzviita kusvika narini? Nanhasi. Zvabatika here vanangu? Akatsamwa kwazvo. Saka iye zvinezvi Satani akatsamwa kusvika pekupedzesera. Because vhesi yati ari kuverenga nguva. Anoziva kuti nguva yasara ipfupi. Saka Satani atsamwa kwazvo. Dzokaneni mwanangu. Muzive kuti zvinezvi takatarisana nevana vakawanda vatori panapa. Ari kutadza kunzwisisa kuti zviri kuitika kwandiri ndo here zvinofanirwa kuitika. Tine vana vari kurarwa navo. Kuite nokuti pane vakomana varipo, but pane murume ari kuuya kurara newe. Ende awiti pamuviri. Ukasaipe varume vavo vanongouya wobva waenda. Asi wewe gonotoziva kuti ndiri kurarwa neni. Paunoona achiuya unogona kutomuona but hauzooni mafambiro. Hamusati manzwa here vanhu vachitaura kuti takanzwa tete Maria vanga vakafa kare vachimba rwiyo vaifarira. Vakapinda mukicheni mavo makasiyiwa zvinhu zvavo. Tikanzwa mapoto ari kugwedemudzwa mukicheni mavo vachimba rwiyo rwavaifarira rwoku100K. Nakunako sarege kudaviro, nakunako sarege kudaviro. Kana Jesu wauya imi mukamwisana baba mata izwai kuimba kuri kuitika kunze. Baba mata vakatarisa vari muhope pawindo ndobva vatoona tete Magi chaivo vakutoenda sarege kudaviro negumbo ravo ranga rakabhenderera mbichana sarege kudaviro. Tete Mata vachienda. Makatoona vanhu chaivo but madhimoni. Dhimoni rinopinda pakakiwa. Zvabatika izvona Mwari. Kutaura kwandiri kuita kunoku tine vana vakawanda vari kushamisika nezviri kuitika pavari. Pane munhu ari kuuya ari kurara navo. Pane imwe musangano weCamp meeting makore iwayo. Mai vanouya nevana vavo 2. Elder Mlambo. Ndatambura namatira ivo vana vangu. Vana vangu vari kurarwa navo. Ende vari kurara vacho machinda acho ane utsinye usingaiti. Vakapedza kurara nevana vangu vanobva vatanga kuyamwa mukaka vachiruma. Vana vangu imhandare dzamuri kuona idzi but vana vangu Elder Mlambo vari kuyamwiwa vanorarwa navo. Kana vapedza machinda aya anobva aruma nyatso dzemikaka. Muzoti kana ndichitaura kudai ingano asi tore kwandiri kuita titori navo vari pano vari kuti pastor manonoka iyo ndo iri kuitika kwangu. Saka kwese ndekuti saka chii asi zviri kutoitika kwenyu. Madhimoni anogona kudzoka ende iwewe unogona kurarama nemurume westenzi une murume but murume iyeye haana paakabvisa chuma. Hapana pamakambomupa maintroductions. Unongouya paanoda oita zvaanoda oenda ende haurooreki. Handisi kuti vese vasikana vasiri kukwanisa kurooreka ndo zvavakaita. Aiwa. But kune vamwe vari kuitwa izvozvi nemadhimoni zvekuti affair yake painenge yakusvika kuda kuenda kuti vauye nemari kuzorora unongozwa mukomana achifona. Tata mota yaponja muroti. Vana baba vaunganidzwa huku dzaurawa vanhu vari kupemberera. Vana baba vangaona chinhu chitsva kuti tine mwana ari kuuya kubvisirwa pamusha.
wakati chakaipo rekodi yanhingia kanziani zvikanziyani hingizveu upi zvikanzi akati fevha uya regi yafumira uturi kwakaspika mumango kayona fevha chivedwa fevha vakamirira mukwasha kwangoisa phone call asitaura kuti sorry mota yaponja redio iri kurira musikana anobva kudaira foni achichema vanatete vari kuti tibvunzire izvo kuti vava papi musikana anodzoka achema anzi mota yaponja pavari kuti aiwa ndipei foni yavo nditaure navo zvinoita ngavangochinja bedzi vaise spare wheel zvikanzi mota yandainga ndiri kureva ndeyekuti ndanga ndakaloda rudo ndanga ndakaloda love saka love yacho yaponja vanhu vanoti dzorai volume kwatotumatimo kwira mumango udzikisa speaker kuti mucharamba mechiridza fevha ndakaiona zvichaita kwatotsvakadze kudhara sangano zungairane dondo sangano zungairane dondo musha wese unochema mweya yakaipa inozviita zvandiri kutaura izvi tina vasikana vakawanda vakati akuda kunovhisirwa kwangosangana nemukomana vachironga tinofamba sei saka kwatete tete vanotitungamirira ko panozomira sei musikana kwangoti wakuenanzi ashaka sorry ndakambokupa time yangu I wasted my time nguva ise ndakadanana newe mbama kumukomana zvapera madhimoni anozviita izvi mwechina inozviita izvi haazi Mwari iwe hauna munyama madhimoni ende vanhu vedu nekuda zvinhu vanhu vedu vanoda zvinhu imakamonza kuti pane ndege yakamhara pakari Gamombe City Center muHarare dzese dzinoenda kuchitungwiza because ndo kune malaisi epa-airport usade zvinhu nekukwereteswa zvinhu nekubatiswa zvinhu unobatiswa nezvine network yadiablos wendimwe nesikana anouya achichema tiri pamusangano wecamp meeting pastor chimwe nanzvanze pastor ndakaendwa neni ndokwanditori ndanonoka kumuka ndanonoka kudzoka wanga uripi tiri pamusangano achiti ndakaendwa neni kwakutresa zvakatanga sei saka zvakadini zvakatanga ndiri form 3 saka zvikadini zvikanzi ndakakumbira hairpin yeshamwari ndikati saka hairpin yadini zvikanzi pandakanorara nehairpin iyoyi ndopa zvakatanga takabuda usiku tikaenda kumvura tikanosangana nevamwe ndobva kwaitwa meeting ini ndikatopiwa murume usiku iwowo ndikati saka zvikanzi saka ndine murume ndikati saka kana uine murume zvanaka zvikanzi aiwa ndati ndine murume mai vangu havazivi nyaya iyi dedi vangu havazivi nyaya iyi but ndine murume musi wandakada kubatwa nemurume iyeye pasta ndakakuwadzwa pasta regai ndikuretidzei zvakaitika paruoko panapa ndakarumwa ndaramba kurara nemurume andakapirwa kumvura ndikati neyakanetsaka wakaita chinoita kuti network ibate hakuna ndege inomhara pakati Gamombe City Center inoenda kune malaisi epa-airport ukaona wabatiswa chinhu paupenyu chenjerera unogona kubatiswa booster renetwork yadiablos ende vana vedu vanoda zvinhu ndipawo jaketi rako ndipopfekawo jaketi rako ndinokumbirawo tisheti yako elavisi veb wacho akazonyorwa nekamwe kamunyorero ndipawo chakati ndinokumbirawo chakati umba ndipawo newivi yako ndipawo wivi yako vanhu vedu vanoda zvinhu chenjerera mwanangu unogarwa namadhimoni ekukwereta ndikumbira kuti uchiverenga painopera nyaya yedu chibva kuna S chenda pana Luke uzve zvoyoita Luke chapter 4 verse 31 tichienda pamberi aha
Zvino wakaburumbira come down. Ndi Jesu. Kuta reGarirea. Jesu akaenda paKapenaumu guta reGarirea. Akadzidzisa nemusi weSabata. Jesu aienda kuchechi nemusi weSabata. Vakashamiswa nokudzidza kwake. Hanzi aitoenda kuchechi nemusi weSabata. Zvabatika here vana vaMwari? Saka kuchechi kunoendwa. Ende patinoenda tinoenda Jesu musi waakaendawo. Kuchechi kunoendwa. Jesu aienda kuchechi nemusi weSabata. Saka hasai Friday kana kusonda aiSabata. Saka Jesu aienda kuchechi nemusi weSabata. Famba tinzwe nyaya. Vakashamiswa nokudzidzisa kwake. Saka vakashamiswa, hakuna kunzi akashamiswa, but Bible rati vakashamiswa. Zvaireva kuti tsika yekuungana yaivapo pamazuva aJesu. Vakashamiswa because vanga variko kuchechi kwacho. Zvikaita sei vakashamiswa? Vakashamiswa nokudzidzisa kwake. Havana kushamiswa shoko rake rakanga rine simba. Havana kushamiswa nekaimbiro. Havana kushamiswa nekaimbiro. Vakashamiswa neteaching yamavhesi. Nasi hakuna anoshamiswa neteaching yevhesi. Vanoshamiswa nekaimbiro. Vice versa nechechi yanezuro. Chechi yanezuro vaishamiswa nevhesi. Havasaishamiswa netone yemusic. Ndikatenda nevanhu vakawanda vatori pano vakanditarira nokuti but pastor vako tifuti manje pastor vako ndozvandakutotaura. Vakashamiswa nokuticha kwete nerwiyo. Imi voshamiswa nerwiyo rikanzi vanhu voshamiswa. Jesu ari muchechi nemusi weSabata. Vanhu vakauya kuchechi havana kushamiswa netone yemusic, havana kushamiswa netype yemadance. Vakashamiswa nevhesi. Vakaita sei? Verenga mufana wamo. Vakashamiswa nokudzidzisa kwake. Verenga izvozvo shoko rakanga rine simba. Haleluya, sangano raMwari. Jesu nemusi weSabata chirevo chaiva nesimba. Izvozvo ndo zvakavhundutsa vanhu. Pane vhizita yaivepo, ndo yandakuda kukuudzai. Pakaimbwa vhizita inauvhunduka. Vhizita pakapiwa maintroduction, vhizita inauvhunduka. Chinzwai, shoko raJesu raiva nesimba. Chinzwai vhizita zvayakaita. Verenga mufana wako. Verenga. Zvino musinagoge makanga muno munhu akanga ane mweya wakaipa wetsvina. Aiwa zvimira. Muri kuintroduce vhizita kayaiwa musinagoge. Auone kuti hazvimake sense kuti pazimati paiva nemunhu isu takawanda so. Zvori kuti muchinda uyanga aine abnormal load. Ndo saka zvanzi vaivepo zvavo, but iye yuyu aivapo. Vamwe vese vaivepo, but uyu aivepo. Saka muchinda aiva nei? Verenga. Aiva nei muchinda? Waiva nomweya wakaipa wetsvina. Nemusi wechingani chechi? Saka Sabata iSabata raMwari. Jesu anopinda chechi nemusi weSabata raMwari. Vatsvene vanoenda kuchechi nemusi weSabata raMwari. Asi musi weSabata kwakauya vhizita. Kwaiva nedhimoni kuchechi. Muchechi yaMwari dhimoni rakakwaziswa pazvidaidziro. Muziva kuti kune vakomana vakawanda vari panapa vachaenda nenyika. Ndakatomwana ndewekuchechi, musikana yeye ndewekuchechi. Iwe kuva wekuchechi haisiriyo nyaya, because kana madhimoni anosabata. Hanzi hatotopinda naye, tinopinda naye. Uri kupinda naye, but dhimoni rinopindwawo naro.
Jesu akatombopinda church nedimoni. Musikana gozvimonyorora miromo yechipiwa yechiitwa semiromo. Mufungenyu ndakatoita zvekutomupiwawo neMwari because ndakati ndangorira Zambia ndobva atongopfuurawo. Akati sorry isisi pane munhu here apa. Ndikati hapana. Ndikati Mwari zvimwe ndo mapinduro enyu emunamato. Ndakati ndagara ipapo nditonzwa kutonditi ndokumbirawo phone number yako. Mufunge ndotenda Mwari because atori serious ndiwe kuchechi. Demoni kuchachi neSabata. Madimoni kwenda kuchachi. Chizwa zvakaitika. Verenga samari yangu uzwe zvayakaita nyaya. Zvino musinagoge makanga muno munhu wakanga ano mweya wakaipa wetsvina. Famba. Iye akadanidzira nenzwi guru achiti, aiwa tine mhaka yeiko nemi, Jesu weNazareta. Ramba wakabata ipapo. Mukomana akatadza kuresista. Demoni rinoti kana zviri zvekuimbira tinodavira. Pastor Stura Senior ndaiva evangelist wavo makore akawanda. Wakaita demoni one day. Tiri uko kudhuze nekwaChiadzo. Ndobva tadaizwa zvikanzi uyai wafundisi. Ndobva tasvika, I don't know Pastor Stura kana vachiutondera. Kwasvika demoni riri kutaura ndevere. Riri kukuruma zvakaipa. Vanhu vakumanya zvikanzi ngatichegei mai vanogona ndevere vatonzwa kuti zviri kunzi chii kuda kupindurana nedimoni manje. Saka tiri ipapo manje vanhu kwabva vatanga kuimba merera dimoni ndobva rahaka mbiyo ndobva raenda iro pamberi mukutambozwa zvemuhorombo. Mukada kuimba uku dimoni rahaka, mukada kuimba uku dimoni rahaka. Demon harifundisirwi nemusic. Demoni rinosiwa hibhuku. Chinorwadza demoni ivhesi. Jesu paakaparidza pasazhanje, Jesu paakatanga vhesi, demoni ikati I am no longer comfortable. Nzvimbo yaipa iyi sei muri kudaro. Ndine mhaka statement Pastor Janje yekuti ndine mhaka yeinazvo iri kubudisa kuti ndezvenyu vane shungu yokuponeswa. Kutaura kuti muri kushasha kupfeka, mazorebesa nzwara, marebesa tsiyo. Ndine mhaka yeinazvo. Demoni muchechi nemusi weSabata. Usapembere kuti ndakamuonera kuchechi. Mark 5 verse 15. Verenga shamwari yangu. Vakauya kuna Jesu. Vakaona wakanga ane mweya yakaipa agere. Ramba wakabata. Mweya yakaipa inoita zvakawanda. Unganongoda kumuka akangotsamwa. Manheru takaenda korara tiri kutofara panapa. Atukwa nani usiku? Amutuka usiku ndiani? Unomuka ari mutu. Ndinawo vafana vakatogara vakanditada izvi. Mai vacho dai vanga vari pano vaiti pastor mazvitorepi ndimweyandi pavanomuka vakatsamwa. Usiku takaparadzana zvakanaka takonorara saka atsamwaiswa nani? Madimoni. Mamwe madimoni anospecialize nokuseka. Munhu achileka kungoona shizha radonha, kungoona nyuka kungoona aimba, kungoona atameda. Mamwe madimoni anospecialize kuseka. They are not worried nenziyo, they are not worried nezvimwe. Iwo madimoni aya anogadzirira kuva munhu achingoseka. Rimwe dimoni nongogadzira kuti angoti kwindi. Kamutekesa paWhatsApp one word. Bo. Kwavasei kumusangano. Bo. Ini kwandakakura kumusha kwedu kuChipinge. Kana munhu aine mudhi yokuramba akati kwindi kumeso, wainzwa vana mbuya vechinda vakuti musikana aya wekwaKakuvhani uyana
une chiro ukazi vari kutaura kuti une chiro vari kutaura kuti chimudhu chacho handiye chiro. Saka madhimoni they specialize makasiyana. Amwe anokurambidza kuenda kusavadha, amwe anotoenda kusavadha, amwe anotiseka, amwe anotikwindimara, amwe anoti hauna anonzi wako, wese ndewako. Open boys and open girls, wauya ndewako. But ndinoda kutondedza ivhesi itaure yega vafundisi vangu. Regai vhesi itaure pasamsana, regai itaure zvimwe zvinoitwa namadhimoni. Ipapa apa ndo patatopedzera, hatina imwe vhesi. Verenga unzwa. Vakauya kuna Jesu, vakaona wakanga ane mweya yakaipa agere, akapfeka, ari munhu kwaye. Zokorora. Iye waiva Zokorora kuerenga verse 15. Vakauya kuna Jesu, vakaona wakanga ane mweya yakaipa. Vanhu vakauya kuna Jesu. Vakati kanzwiro kataita ishuwa here. Zvikanzi madini maenda kuna Jesu kwacho. Amunonzwa here muimbi wedu achimba goreria. Wanga waenda kuna Jesu. Vanhu vakauya kuna Jesu. Asi uchina uya ane nharo anoita witnessing mumaraini gogo itisu tinetenderi apa akadhila nemunhu ane dhimoni. One ane dhimoni right. Zvikanzi amunhu kwaye. Vanhu ndokuti muri kunyepa, muri kutaura regioni chaiyo chaiyo kuti amunhu kwaye. Zvikanzi amunhu kwaye. Zvikanzi mai Magiwe tichambosvikapo tanzwa kuti regioni amunhu kwaye. Zvikanzi manzwa naaniko? Zvikanzi ndanzwa namaikudzi. Maindofeni vatotungamira, maizonduru mumashure. Zvikanzi imi muri kutaura chokwadi, zvikanzi tanzwa kuti amunhu kwaye. Ai ndoita seiko dai. Zvikanzi tanzwa kuti amunhu kwaye, hanzi amunhu kwaye. Zvikanzi maona nei kuti amunhu kwaye iye aiva nemadhimoni. Verenga unzwe zvakaita. Vakauya kuna Jesu, ya vakaona wakanga ane mweya yakaipa agere, ishuwa apfeka. ramba wakabata saini number 1 yekuti anga akwaye kugara. Akuziva kugara. Muziva here kuti ndakatarirana nevana vakawanda vasikana asingazivi kugara. Anovhozhoka. Dress rinogarirwa. Hauzivi kuti kana wechigara pasi kana pacheya mwanasikana ukagarira dress watoshama. Patakakura isu vana mai vedu vaiti kana ogara aidai. Ogara. Asi nhasi unogarira dress. Hauzivi kuti ukagarira dress kutoshama. Saka iye anga akugona kugara. Zvikanzi kutaura chokwadi akugona kugara. Murume mukuru but kugara panga pasina. Iye zvino akugara. Zvikanzi kosaini yechipiri yamaona inoita kuti tizoti amunhu kwaye. Izvo zvaita hanzi akudini futi. Apfeka. Aiwa iwe gara pasi tapedza. Asi imi vafana mune zviwindi. Shuwa unoshinga kutaurira pastor kuti wonaiwo musikana wangu akashama. Haune ruta ni dhimoni. Kushama ikoko hanzi nevarume vakuru vakaita mastudies yavo pa-accident ukasvika pasini bhazi radonha, mota yadonha, ukasvika munhu wechidzimai akarara pasi, dress rakasimuka kuuya panapa afa. Kana kuine chinhu chinsensitive chekupedzesera chinotaura kuti afa, kuregedza hembe yake achionekwa chirya chake. Asi kana aine dhimoni zvirya panze. Mukomana aine dhimoni haazivi panoiswa trouser.
rimbira unge munhu azviitira iye achifamba aza ndiri kurova mahwani pane mangoma ndikuteera mangoma tinozereke rimbira so kutoita musikana anoti ndine munhu wangu uuniri uti dhimoni mukomana asingazivi chiunu chake. Netball akakunda kunetball ishasha kusoka ishasha mukomana iye unokunda vanhu vese vanomuzoti haatangiki mitambo yese unokunda but anokundwa nechiunu chake. Chiunu chake ndo chinomukwadza. Mukomana neso kunotiza kuti inini zvechechika ndiri kungoendera baba but inini ndiri wedhimoni. Munhu kwaye zvikanzi maona safety yamunhu kwaye zvikanzi maimagiva topfeka hanzi apfeka zvikanzi haimi kunyepa kupfeka chaiko zvikanzi apfeka saka zvaizikanwa ndezvekuti dhimoni hari kusiyiwa kapfeka. Asi ndinenge ndaita chakaipa kusakuudza kuti kushama kwauri kufarira uku idhimoni. Rebheka ahanzwa kuti Isaac uyu Rebheka akatora jira kwauzvivhara kumeso. She was beautiful akazvivhara kumeso akati I don't want my husband to be attracted nebeauty ndoda kuti anzwe character not beauty. Sere uchizvitutira mazipauda kufesi fesi kuremerwa nemazipauda kuda kukava character yakaparara oda kukava character yakaparara nefesi powder. Rebecca anoti handina problem nekuonekwa face nyaya ngavanzwe character yezvandakaita pasime. Finally bonus ravo beauty. Unoita beauty yekudrowa ugara pasi kuri kukweshwa kumeso isai yanyanyozoti ba inozokasika kuonekwa ukazoona fesi nezvigunwe ndo panoona kuti hapana munhu apa. Zvigunwe hazvizorwi face powder. Utoona nzeve yemunhu kuti nzeve yake nefesi zviri kurwa. Ndinoda Jesu kana asvika anosiya vakashama vapfeka. Ndinoda Jesu kana asvika aizvicheka namabwe unogara pasi. Ndinoda Jesu kana asvika vairaramira kuvakafa vanodzoka kuvapenyu. Region anoti ndakwenda nemi handikusiyi muponesi zvikanzi naJesu chenda woudza hama dzako. Evangelism yedu yakakwana enda woudza hama dzako. Saka ndakutonamata Pastor Musara uye munamati ndiri kukumbira kuti Pastor Musara vanamatire vanakomana vedu. Ndoda kuti vanamatirwe vakomana. Pastor Musara kana vapedza kunamatira vakomana Pastor Musara vachanamatira vasikana. Namatai Pastor. Ngati namatei. Baba wedu vari kudenga naJesu muponesi wedu mukati menguva dzino dzemangwanani tinokutengai Mwari nekuti muri pano mataridza presence yenyu kuburikidza nekudzidzisa kwenyu mukati menguva dzino. Tiri kunamata Mwari tichida kukumikidza vakomana vari pano vari kutozvinzwa kuti pazvataurwa ndini ndanga ndichirehwa. Tinokumbira simba renyu kuti mukati mehondo iyi hatingaikundi tiri toga. Tinoda imi Jesu neropa renyu rakadeuka kuti ritidzikinure. Patiri kunamata pano vamwe vane misodzi mukati memwoyo yavo iri kubvinza nekurwadziwa kuti ndiani achandidzikinura pasimba remadhimoni rakabata vamwe kwemakore mazhinji. Vamwe vari kutodzidzira kushanda nemadhimoni.
tinokumbira Mwari kuti musunungure vese vakugamuchirai vakagara mukati mesemoni yanhasi. Mwari munoziva every turning point yomwe naumwe wedu pamunogona kutidzora kubudikidza nesimba ramweya mutsvene. Machitaridza pachena kuti muri pano. Hatiponi tese nekuti kugehena kuchange kune vanhu, asi mune vanhu venyu vamunoti kana mataura vanovhunduka votendeuka vosiya tsika dzakashata. Amen. Pane vakomana vamwe vakauya pano kuzoparadza vaine ajenda yaSatani. Mwari tikukumbirawo kuti muvabatsire kana vabvuma kuburidza neshoko iri. Hapana chisina kutaurwa pano, hapana chatisina kunzwa pano, hapana chitema chisina kutsiurwa. Inharo bedzi. Tinotenda Mwari neshoko riri pano. Rambai muchitaura nesu, rambai muchitidzidzisa, rambai muchitipa mwoyo wakanyorova usina kuoma sedombo unotendeuka. Uku ndiko kunamata kwedu muzita raJesu rinogara nekusingaperi. Amen. Amen.